12. VaMbambara vakayeuka kuti chinono chine ingwe, bere rakadya richifamba. Vakafumobata jongwe muromo kuenda kwavabvunza wabaya zvichitevera musi wavapira mhuri yavo zvokuzvarira Yeukai. Bvunza wabaya aiva munzanga yaMarufu aiva wetembo Mazvimbakupa. VaMbambara vakateremuka kubva munzanga yavo Nyanzira ndokusvika murwizi Nyadumbu. Mvura yainge yasara ichiyerera yaiva shoma kwazvo sezvo gore iri mvura yainge isina kunaya seiya inozadza chirongo. Asi kuti yainge yanaya ndeiya inongozadza mukombe chete. Asi mumadziva yaivamo. Mazhinji ainge achakazara. VaMbambara vakabva vashapura mabori mumvura shoma yaiyerera iyoyi. Mvura iyi yainge ichidziya sezvo maiva mumwedzi waGumiguru pamawambo awo. Vapedza vakarukaka rwendo rwavo. Izvozvo zuva rakanga rati vhu kubuda. Vachingunoti pamhiri paNyadumbu kakanu, nzanga yaMukwati ndokuti mberi kwavo yaka yakaita hunzanzanza. Meso avo akaramba akayeverwa nenzanga iyi, shasha ndokufamba isingaone kureba kwerwendo. Vakasikinya kufamba mitunhu muviri vasati vasvika munzanga iyi. Uma hwaivako hwakadzivirira zuva kuti risanyanye kupisa sezvo rakambotora chinguva richingova dzvuku. Vasvika munzanga iyi, vakambomira vokwazisana navamwe vainge vachangosvika padare ravo vatokuhwidza moto wavo. Vakazopfuurira zvavo vonanga kunzanga kwaMarufu. Vakafambazve mitunhu inenge mitatu ndokusvika nguva dzomudziya kamwe. Nzanga yaMarufu iyi yainge yakavakirwa mujinga mechikomo muri munhika. VaMbambara vakangonanga padare paiva navarume vose venzanga iyi. Varume venzanga ava vainge vachangotangawo mabasa avo amaoko akasiyana-siyana. Zvaiti rwaiveza nerwairuka nhava namagudza netsero netswanda namatengu. Kwotiwo rwaikaka ngoma nerwaisona madauna nokubatanidza nehudzingo nerwaigadzira nguo dzamatehwe, nhembe nemhapa. Kwakutiwo rwaigadzira mbira nendarira nezvimwewo zvidiki. Kwotiwo rwaivhutira nokupfuura zvinhu zvemhangura zvaisanganisira mapadza namatemo, nembeso nemakano, namapanga namapfumo nezvimwewo zvakadaro. Vayawo vokuruka mimbure yekuteesa mhuka vaivawo pavo. Vamwe vaikosa mikosi yacho, vamwe vachiruka nokubatanidza marumha avo. Bvunzawabaya aiva mushishi yokupfuura zvinhu zvakasiyana-siyana sezvo aiva ndiye mhangami yemhizha munzanga iyi. Rainge riri besanwa muzinda waMasvosve munzanga iyi. VaMbambara vapedza kukwazisana navarume vaiva padare apa, vakakwenya vabvunza wabaya kuti vambonovhiya kadembo kavo pavo voga. Vabvunza vabaya vaiva murume mupfupi mudodo ari mushava. Airatidza kuti ainge aine makore 30 pazera rake. Pavaikwenywa VaMbambara vakasimuka vobva paruzhinji voenda kure navamwe. Iyi Yainge isiri nguva yokutanga kuti VaMbambara vashanyire VaBvunza Wabaya, asi kuti vaishanyirana nechekare. Vava pavo voga, pasi pomuti mumumvuri vakagara pasi. Vatura mafemo, VaMbambara vakati, Dzenyama, chirombo we. Ndekuno une ndoro. Ko, kwabviwa kwakanaka here? Vakapindura vabvunza wabaya. Haiwa mazvimbakupa, kuona murume afuratira musha nenguva ino. Hunde nhari. Pane zvanetsa. Hunde une ndoro. Vakuru vedu vakati. Hunde nhari. Kutsva kwendebvu varume vanodzimurana. Dzimurana hunde. Vakatizve, Mwana asingachema anofira mumbereko. Mumbereko hon'o nhari. Naizvozvo ndini ndauya kwamuri mbizi. Hekani nhari. Ndaziva kuti pamuri nyota yangu inodzimurwa. Mhenoka une ndoro. Mhuri yangu yonyura mumatope tembo. Hezvo une ndoro. Zvino ndatsvaka wane tsoka dzisinganyure panonyura dzedu kuti agotinyururawo. Hekani nhari. Hakunazve mumwe ari pamoyo wangu kunze kwenyu imi tembo. Hezvo une ndoro. Mbizi chivara. Mumba mangu mapete otama. Otama maoko mavi. Otamiswa neyopfutidza mwoto nzara. Hezvo nhuka. Munongozivawo kuti mwaka wapfuura Nyadenga angotipa mvura yemukombe chaiyo kwete yechirongo. Hongu nhari. Zvinoka. Vakakohwa ihurudza chete dzakakusha noyomunhuruka. Hon'o nhari. Isu vamwe vemumera weshure takarozwa tembo. Hevo une ndoro. Zvino kumba kwangu uku mudenhe mangosara nhoko dzamakonzo chete. Hezvo nhari. Zvino takagarawo dare redu nemhuri. Hongu nhari. Vari pasi navari mumhepo tikavapirawo. Hekani une ndoro. Asi zvino tati kwamuri tembo. Hekani nhari. Hatingangochema nemuromo chete takarembedza maoko. Hongu une ndoro. Sezvo tisinawo inokuma yokutsinhanisa. Hezvo maoko mavi. Asiwo nzvanzvana richiri kubuda mukaka pamhino ririko. Hekani nhari. Ririko budzi richiri kunyikwa nzara richibvovhoka. Zvinonzwika une ndoro. Tati muchiwana wano kuchererai mvura. Nhaika une ndoro. Nokukukwenyai mhezi yavavira kumusana. Zvinonzwika une ndoro. Asi tati pari zvino kubereka kumusana tunoita zvedu. Hongu, nhari. Asiwo muchizviriritira mega, Tembo. Hekani maoko mavi. Zvogona kutswa. Tati agozvipangurira nokuzvitsokorera nokuzvikuyira. Yekani nhari. Ndiye yeukai dangwe rangu riya ramunoziva. Zviri kunzwika vabiri naGanyire. Saka ndisina kuzvinetsa nekuuya naye. Iri munzeve une ndoro. Ndiye watazvarirawo kwamuri mhandara ine gumi ramakore namakore matanhatu okuzvarwa. Haiwa, zvinonzwika une ndoro. Ndiyo yandisimudza mbizi tembo mazvimbakupa. VaMbambara vakabva vaombera kuratidza kuti vainge vapedza. Vabvunza wabaya naiwowo vakaombera nokuchipindurawo voti, Ose machena une ndoro. Hezvo Tembo, vakadavirawo VaMbambara. Hamuchiona, aya ndiwo maiso kwadzo mbeva kutsva dzarungwa. Hameno ka Tembo. Ndizvozvo zvarinoda dehwe kupetwa richiri nyoro. Mheno ka Tembo. Magona. Ndizvo zvamunoda mukanwa, kutsvairwa nenyama yaperekwa nesurudzo romudhombo. Mhenoka mbizi. Zvinoka, zvayava nyaya yavaviri chete une ndoro. Apa yotoda wetatu murandotsuri. Vakadaro vabvunza wabaya. Anotyazve nhai Tembo ndiye anotsvaka bako. Hongu une ndoro. Ini ndafara kwazvo nokuvimba neni kudai. Hamuchionaka ndihwo ushamwari hwamandorokwati uhwu hwasvika pahwasvika apa. Kunzwana kwedu kuya nhasi kwava kamusha. Zvamaita izvi ndiko kutsvairira nzara kudurunhuru. Matondidena nhaka muchazvitenda mukaneta. Ndinonzi bvunza wabaya ini. Hurudza yemuno manyandoro. Chiregai ndidanewo murandutsiri. Vakanga vofara zvino vabvunza wabaya. Vabvunza wabaya vakaombera ndokusimuka vosiya vambambara pavakanga vagere. Vakanodzoka vatungamidzana nomurume ainzi Nhopi Ataira. Vasvika vaNhopi Ataira vakapirwawo nyaya yose yainge yafambirwa navambambara. Ivo vambambara vachinzwawo. Payakapandwa nyaya yacho, ivo vambambara vaibvumirawo nokugutsirira musoro pamwe chete. Vapedza vabvunza wabaya ndokukumbira Nhopi yaTaira kuti achivawo munyai wavo panyaya iyi. Nhopi yaTaira ndokubvuma. Vakabva varonga zvose zvaizotevera vari pamwe chete. Bvunza wabaya ndokuzoti, Une ndoro! achiuchira. Taurai zvenyu Tembo. VaMbambara vakadavira. Tinotenda neshoko ramauya naro iri. Zvino iniwo ndinoti handingakupindurai nemuromo kwete. Tochienda kumba kwangu ndichinokupindurai. Vakasimuka voenda. Vasvika vakasvikopihwa pokugara. Mhuri yabvunza wabaya yakauya kuzokwazisa mweni uyu. Mhuri iyi yaivaziva nechekare sezvo vaisimbosvikapo kunyangwe zvaiva zvenguva dziri kure. Bvunza wabaya haana kumbopira mhuri yake zvainge zvafambirwa navambambara kwete. Akangoronga zvose zvaaida naNhopi-ataira. Nhopi-ataira navana vechikomana vaduku vavabvunza wabaya ndivo vakanotora zviyo mudura raivo Changamire Bvunzawabaya zvaizadza matengu matatu ndokuiswa munhava dzamatehwe embudzi dzaisvika nhanhatu. Mushure mekudya sadza rainge rabvuwirwa mweni uyu navahosi vaBvunzawabaya, Nhopiyataira akatakudza mombe dzaVaBvunzawabaya nzombe nhatu, nhava dziya dzakarembedzwa kunhivi dzenzombe dzakaita mbiri mbiri sokutakudzwa kwava kuitwa madhongi mazuva ano. Nhopiyataira akazopihwazve nhongo yembudzi iyo yaakabva atinha pamwe chete nenzombe dziya aine vana vake vaviri vechikomana operekedzwa navambambara kudzokera kwavo. Nhopiyataira ainge afambira zvinhu zviviri sekuronga kwavainge vaita. Chokutanga kwainge kuri kunosvitsa zvinhu zviya zvaainge apiwa kunopa mhuri yaVaMbambara nokusvikovhiya mbudzi iya somukuwasha. Chechipiri chaiva chekusvikoratidzwa mwana kana kuti mukadzi ainge azvarirwa kuna Bvunzawabaya sezvo ari iye ainge ava munyai. VaMbambara vakafara kwazvo nezvinhu zvavainge vodzokera nazvo kumba izvi nokuti vakaziva kuti zvaingova mviromviro yezvinhu zvikuru zvichatevera. Apa vainge vagona kutandira nzara kune vaiida. Nhopiyataira naVaMbambara vakanosvika kwaNyanzira ava masikati. Nhopiyataira akasvikomirira kupirwa kana kuratidzwa mwana uya kana kuti aizova mukadzi waBvunzawabaya. Sezvo vatete vaSekesai vainge vasipo, VaMbambara vakabva vatuma Dambudzo mwana wavo kuti anotora vatete vake vabva vangonouya navo pakarepo. Ivo vaNhopiyataira vakafanotura befu. Vatete havana kutora nguva vasati vasvika, vangosvika chete. VaMbambara vakapinda mumba nemhuri yavo vongoipira zvavainge vakurukurirana naVaBvunzawabaya. uye chinangwa chainge chavingwa naNhopiyataira. Mhuri iyi yakabvuma ikatenda kwazvo. Nhopiyataira akazoshevedzwa mumba umu akasiya vana vake vakachengeta nzombe dziya nembudzi panze. Akasvikogara pauriri chaipo akapfunya chisero. Akapiwa chigaro akachiramba sezvo ainge atova mukuwasha mumusha umu. VaMbambara vakazivisa Nhopiyataira vakuru vaiva mumba umu kuti vadzimai vake navatete chete. Vakazokumbira vatete kuti vachiratidza Nhopiyataira mukadzi wake. VaSekesai vakaita saizvozvo. Vakazobva voratidza kana kuzivisa Nhopiyataira hanzvadzi dzaYeukai nemunin'ina wake Pfumisai. Nhopiyataira akagutsikana akatenda kwazvo. Akabva azopirawo zvaaiva nazvo zvainge zvabva kumukwasha wavo Bvunzawabaya. Akapedzisira oti, Zvanzi nemukuwasha wenyu Bvunzawabaya, izvi zvandauya nazvo izvi zvezviyo nembudzi yeusavi imhinduro chete yekupindura vatezvara pashoko ravo ravauya naro. Anotizve, Ndichazouya kuzotenda amai vachatibikira sadza uye nekuzokwazisa vaambuya nokuzokwazisawo amai vaMatipa nguva inotevera. Zvino neniwo ndichanosvitsawo shoko kumukuwasha wenyu kuti aiwa amai vedu Yeukai ndavaona. Ndichanopirawo zvose zvamataurawo muno nezvimwe zvose zvakafanira kunosvika kwavari. Zvino ndiri kukumbira kuti ndochidurura zvangu njera yandauya nayo iyi uye ndichiuraya nekuvhiya mbudzi yeusavi iyi kusati kwasviba. Akabvumirwa. Vatete vakabatsirana naNhopiyataira vose naYeukai kudurura zviyo mudura. Nhopiyataira akabva azouraya mbudzi iya ndokuvhiya akabatirwa navana vake vaainge auya navo. Nhopiyataira akazopirwawo chirango chake chamavhiyo ndokuchizodzokera zvake zuva rogara miti. Akadzokera akatasva nzombe dziya navana vake. Mhuri yaVaMbambara yakasara ine rufaro rwenyama nezviyo zvainge zvoda kuzadza dura. Maguta ainge auya mumhuri iyi zvino. Ndatenda nekuteerera kwenyu.